Hey people, how are you? People. We boy, guys. GCC, how are you people? I miss you so much. I miss you. So, hey, what boy, guys? Mori boy, how are you, Linjani? All right, let's see. Pizza guys, like seriously, it's very hot. My boy, guys, should say, Kwamuri, Inini, I'm very tired. I think I'm Botangana Murusavanu for like, 10 to 15 minutes. Then, it was not so Mangwana. Hey, Shami Kalintula, Gimli Law, Precious Gudu, Asoko Gloria Nure, Frank Muvimbi, Pamela Madzibo, Chipo Magaya, how are you? How you guys? Oh my god, guys. Aizoita zvayo kuti story time saka ndichangotaura ndiri panapa. Story time haizonyatsoita zvakanaka. Tanya Kuzhidza, Leslie Reality, Leslie Awesome Hairstyle, Mwanyara Manjera, Jerry, Jesly, Shota Pamela, Precious Jambar, Angelini Kanguru, Norini, Noriu, Nox blah blah. Memo Mavia, how are you? Mary Tartar, Ruamara, Nancy Seven, Love Miss Marcani, Natasha Justin, Irene Cheapers, Olivia Shower, she say Norini Norilu. Don't worry, someone will say Nori. I don't skip, I don't segregate. Ellen Nulunku, Queen Mawiri. Guys, now I don't know if I'm gonna stay for long. Faith Kasanga, Lokajinga, we say. Because now I'm kind of 4 a.m. guys. Can you imagine? 4 a.m. Good in the don't know me up line. Letter number 1 na 4 a.m. Midzo seka kubva pansi ndakwanisa kubata Queen P, Rebecca Matunge, Doreen Guze, Dorcas Murababwa. Ndadzoka manje. Ndadzoka zvangu manje zvekuti pana vanhu ndofanira kutaura navo after life. So yeah, manje. Watching from Botswana. Mbodi say Botswana. Guys, 4 a.m. 4 a.m. Kuti ndiite number 1 pamutsetse. Nhasi ndamira kusvika makumbo angu akuhwa kuti wakahoti gumbo ropisa ka rorega kupisa ka rotanga bebe rotanga sekuti ungochirohwa ndozvatoita gumbo irori apa hauwani pekugara unopa wanepi ndambagwadziwa ini kumireni ndamira saka meaning kuti kubva 5 to 6 7 8 takamira 9 o'clock kuti maofisi avhugwe ndo patazopinda maimwana pfuwo dzangu ndishamisa because ndandane 3 times ndichingoda kuzama kusubmita mapepa zangu ndichikoniwa ndaari kokoko guys pamwe ndikapedza live ndikangorekodha maybe kaclip 1
ndichabva ndavata ndombozora. Ndaenda inini noShema cousin wangu ndiaita kundifonera kuti wamuka here iwe. Because tatahwaka guys nekuti pese pataienda taikoniwa kundosabmita mapepa aya. Taiita sei taenda kundosabmita mapepa aya akati hazvina kushata. Tazodii paya tabvapo bataenda futi kumwe ende kwese guys kwangu kuchingova nemaziraini chete nanesitopu. Ndaguma ndokuita zvekuita sei apa pamanje ka zvaizondigwadza nezvani chekuti apa pamunozoti wakamira pamutsetse ka mumwe munhu uri kuuya amunosei kuti anenge achinyepera ka but guys unenge wamira gaya kuti wamira kubva na5 am umwe ari kutobva kumba guys wongosvika achikupindira mberi. Osvika handina tendo chaukasa handisati ndane mari yekutenga lipstick. Kana ndaane mari yacho muchazviona kuti ndane mari yacho yekutenga lipstick, handina mari yacho. Odii paya quote this other lady. I don't know why munhu wese aramba kumupinza mukadzi uya afamba achiita zvakanaka asi kuti wanga kana kuti gumbo rake rekugwadza yakati kudii. Then paasvika kumberi kuya ndobva atanga kutanga kakukamhina ndobva amira nedivi. Munhu uri kutori fresh kutobva kumbaga isusu tamukira 4 am mutaundi ndioda kuuya kumberi kwedu memwana hakuna ataura naye ende panga tanzi ndanzipinda hakuna mudavira munhu wese anga akangotasa divi guys. I didn't know kuti mueni yemaqa kuti uchiinda kana kwaku any whatever public service kwaunongoda kuinda ka vanhu vanenge vane hasha guys. Neni ndatombodzinzwa hasha idzodzo kuti sike unondikuti makumbo ndakumira negumbo rimwe guys makumbo angu haachagoni asi unouya uchiti ndanzipinda mberi. Kana mai mwana ini pandangomona ndangofamba ndichifambisa kuti ini handipindirwe nanhasi kutaura shoko nemunhu ndongoenda mberi. Hakuna munhu ungari muchiki umwe murume so guys. Tatichiri panze ipapo saka mufesi uyu anga mosazvakaita kunge mafesi akaita disclaimer guys, I'm not saying anything against munhu anoslayer, no. So this guy anga atori logs rake kwawata aiwa anga ari cute nice zvisingatomboite aiwa handsome pacha kuti yekumboita fake kana kuti chii ndo zvazvikaita chii mufesi uya uya. Ndobva asvika pana umwe sekuru vaiva ndobva vati ndokumbira kupinda vachivazevezera. Kumashure kwasekuru ava kwanga kune umwe mufesi angati achinge dreadman wofuti but dreadman wofuti wanga wari dreadman wanga wane klasi imwe wanga wakachonjomara kausingachazoti woita zvekukota here woita zvekumira here woita zvekuzembera madziro here panguva iyi guys ka unosingachafungi pfungwa dzako dzidzi dzastopa wafizuka because unenge wamira muline. Mufesi musaladi ndobva apinzwa kumashure kwasekuru avabhaiza kuti vamupinza kumashure isati vekubhira mumberi kwake kwavo vasekuru vavai. Apanga nebhebhi ndatozomusvoderera hangu bhebhi rake anga nebhebhi rake mai mwana ranga rakarikwa kuvhenge kareba zvanga zvakanaka zvanga vakaitwa zvavo. Rastaman ndobva vati chii chikuitika apa handiti zvikanzi ndandiri apa nacuti gai vaive zvandandiri apa zvanzi wangori apa nguva iyi ndauya pasina munhu panapa zvikanzi nasekuru yangu ari kumberi zvikanzi ndopaanga atori papa zvikanzi imi sekuru ka watch yourself guys handsome wanga arisiro dreadman musaladi mwe uyu ndaziva here kuti uchataura achidero kuti watch yourself achibudisa ziso memwana nice wati wanga anahwo uya wapere memwana unoshumbunuruka uri pamutsetse. Chichinonzi mutsetse ka ndochinogarisa munhu chete muno munyika. Zvikanzi achireva sekuru vaya kuti watch yourself
uyu because rakasingafambi guys tatatoni awa takangomira pa1 position futi ipapo iri kwangwa kwechitu ndabva kwokutanga kwatataenda uko kuti taenda futi kwechitu ndosvika futi kune line vanhu vatsamwa vanhu vamira apa zuva riri kupisa memwana hachagoni apa ndofungana ndata kutombohuta makumhina ndichazivi ndobva mufesu yamusaladhi ati ndandiri pana vanhu ndandivada kuonewa zvikanzi nadhudha vamwe futi rastamanoya zvikanzi iwe shamwari asina zvokunetsana newe get away tikati right zviri kutoitika apa zvikanzi bva pano shamwari ibva pano ibva pamberi pangu takamira tikati hauseki haudaviri panguva iyi kana I think kutodaiwo so kune kutogwadza because unonge uchingoti dai ndapinda ndasevhiwa ndainda mone manje ndozvaunenge uchingofunga papo saka unongoona vanhu vachinetsana ka wotongoti amheno wotasadivi murastamani yememwana ka ati zvoheza mubodo amubvisa cutie pie iyeyo cutie pie wabviswa zvivanzi bva pano shamwari get away vanhu vakaramba vakanyarira ndobva aenda ndopanzina sekuna sekuru watch yourself sekuru aya ndobva wati kwaindaita sei ndaita sei sekuru kwakusikwidza bvu I don't know why vanhu vari wrong vachida kuzotaurisa vachida kuprova kuti vari right zvikanzi ndaita sei inini nditori right inini handitombori nini zvaitika panapa zvikanzi imi hamuzi mamupinzapo zvikanzi no inini kana munhu akandikumbira ndokundopinda ndingazviramberi imhosva yangu here indatovingawo nyaya dzangu pano saka seri apa pana kuti sekuru vaya vati sorika sekuru vaya vato kusvika tapinda mukati vazvimirira vakati siyana neni shamwari ndakumbirwa ndikatipinda zvikanzi madima mabva imi pamuri ipapo machisa cutie pie uyu pai panzvimbo penyu zvandobvire chii handibvi mumakiu chandinoziva chekuti vanhu vanoita ukasha even ukabvunza kuti naivedwe apa ndo pandiko zvakati here munhu wese anokutarisa kudaiwo so ari muline achiziva kuti makati ndomo anokutarisa akadaiwo ndomborawo zvekubvunza ndori nendauko here vanokudza kuti vabvunze ava variko but laisere vakamira vari kuziva nderei vanobva kuti vabvunza votasa kusaidi I have no idea why people are just maybe ndatombozvitawo ndisingatoziviwo because kana munhu akanga anyarira dzimwe nguva anoita nguva akatsamwa ka unenge wahwa nezhara futi pamusoro pazvo ipapapo wakamira muegere guys just imagine wamukana 5 guys wamukana 5 uchinoitirwa madhirama guys it's not easy guys no wonder why vanhu vachipopoterana pauyu indazvihwisisa nhasini even vamwe mother so I remember vauya so mai avangasitombouri chembere cute lady very young vakati ndiri old lady haimi madhara ese avati munorwara imi kana mati muri old lady saka isu tiri chiita ngomira vanhu mukiuma mune vamwe asi bvudzi redu rachembera kudai vanhu vanopedzerana shungu mutsetse guys zvikanzi mbuya imamupindi vanhu vanga vachivarambadza kupinda vedu we vanhu vanga vachivarambidza kupinda ainini panguva iyi guys I was like you know what ndakambozvita ndikapinza this other lady ainzani pambiri mbaramupinza mumwe futi bvauya bhatara chichemo chake mbaramupinza ndakazowisa why this other slay queen angari kumashure kwangu apopota akati usapinza vanhu avo mhani shamwari isusu tanzwa nekumira panapa ivo vanenge vangobva kumba nhasi ndazvihwisisa ndanda kuzembera zvinhu zveuyu zvinonzi zvechiko izvi zviya zvavanotatambura nazvo zveuyu ndo zvandanda kuzembera izvozvo ndisingachagoni manje ndakumira ne1 leg ndichiti iri kazorora iri rozorora ndichiita kunzwa kutsva pasi petsoka kudai ndagwadziwa zikambotoiti zvokutoti panguva iyi ndanda kutoti dai pachigarika pasemende mukati meikira imo ndaimugare ivo vongouye voti hanzi ndoda kutopinda kudai vanhu vati hakuna unopinda mberi koko ndo mararamiro atiri kuita no ndangoti mwari handina hangu kubva mutsetse ndandetsana nevanhu ndakambonetsana nemumwe sekuru uko tamboenda kukuru sekuru apa vangu vari pamberi pangu asi vanga vada kupindira bvauya bva wada kuonererwa pamberi pangu ndikavapindureni
I was not supposed to do that, but vakazondichairira vakati ndariwana dununu iro rirapo, ndikavapinda ndikati nangu handichi asi nangu zvemadhirama mukati mebhengiro iko akoti riri pakati petaundi, kuseri uko kuzasi uko kune police station. Ndoguma ndasungwa ipapo ndasungirwe chii. Kana kachingotasa ndakanyarara ndakamudhura mangwana ndakatomudhura guys. Akino guys, chiuno unoziva chinotange chakudambuka, chiuno cheko chinoita kunge chinoita chakudambuka paunobuda mubhengi muya unousikachatombo gaya kuti apa unowabva kuekera kuCVR. CVR ndokwakaoma manje. CVR unozvionera woga, hautozivi wati kurashika here ikoko. Ndapinda muya ndangotevera vamwe ndichibvunza vamwe nevedu ndokupfuura kubvunza kuti pakati vanhu vese vobva kuti handizivi. Munhu wese anenge achiti handizivi, but chokwadi vanenge vachiziva, but vanenge vasingangodi kutaura chete. Asi kuti kuwachisana here kana kuita sei, ndatozobva ndine confusion kuti why vanhu vachitiitana like this, kuti wangobvunza ndonaye munoziva panosabindika zvikara kuti ilaini rechira munoro wongoti handizivi. Pedza ndagara palaini paya ndichingomira kuti vakavhura ndoangutonobvunza ndochiteera malaini ega ega kusvika ndamapedza kuti panzi kunzwisa vanhu hakuna anondipindura, vacho vanoshanda muno ndakutokono kuziva kuti ndoupi ndoupi. Ndagara paya zvisineiwo vamwe baba ndo vazouya vanoshanda imomo, but vanga vachiperekedza, ndofunga like hama yavo ndo vanga vachiperekedza kuti itirwe zvinhu. Vadii paya ndobva vatonditi ndinenge ndichinzi ambuya tone zvamunazvo, ndova ndativaratidza ndakadai musoro padivi. Guys, ndandanyara ipapo kuda vambondionawo ndakaita zvekugara ndakadai so ndakaita zvekukotama guys. Vandichitione zvamuri kunditeverei kuno, ndobva ndavatevera paya. Izvo ndatorega kuita mastage hobo, hakuna angachindiudza guys. Ende kwatatozoendeswa kwacho kunoitwa maclearance wacho wacho handaimbokuziva kunhu ikoko, ndasingambokufindika kuziva because hakuna munhu angachimbotiudza kuti unoenda ikoko. Handina vanhu nomunhu kanabvunza nemukita nezveipapo ndolaini ndakati woti handizivi, asi wakamira pamulaini sikeyoko nokamira pamulaini wakamirirei pamulaini iwoyona. Ndabva paya tainda kunoitirwa zvaitaitirwa kuya, ndokuona ndapesanisa marisiti emi ndikati kutanga zvekumukira nda 4 o'clock here risiti chiya chatosara uko kumuta kwakune kazini yangu uku. Kazini wangu angatoenda kundopakira kuzhe amene kwaangainda. Ndaipapo ndapera mongo wese kuti kainondiita sei. Ndapesanisa ndatora iri amene tora kuti ndiri school fees here, kuti ndiri chi I don't know, ndo risiti randinaro asi tomboriro uriranzi tida maviri amene whatever zvavanozoita ikoko. Ndikavati apa this time ndandakutora ndikati anongamusodzongenga kuda kutobuda inini ndanga ndisingazizivi kuti mapepa ndapapesanisa ndokumbirawo zvokungoti mundiikise ndizonotsvaga imwe papera chondodzoka ndaro handisi kuti kuzuva. Apa nyange ukagwajirwa pakadero guys haupinduri, unongoti maita basi. Nyange uchazozwa kuti ndinogona kungowapindura haupinduri. Wabva ipapo hautozi kuti saka ndabva muno mukuwa ndiri kuno kwandaenda kudenga kuno, saka next step ndichaendepi. Ndokurashana nevanhu vandandaenda navo kumusoro ikoko, ini nevamwe vamapurisa vanga vanziteverai kuya tarashana. Ini ndasara ndichitsvaka risiti yandikushayiwa, ndokuzofonera kazina wangu ndokuzoti iri kuno risiti. Vamapurisa ndanifanira kutevera, vamapurisa chi Elliot ko vamapurisa nowhere to be found. Because inini ndikuona vanhu vese vane mapepa akasiyana nangu, munhu vese vari mudownstairs munomo vakabata makadhi akuti andoda kubhadhara. Kasi unoda kubhadhara chii chavanoda kubhadhara? Ini handifaniri kubhadhara. Ndati kana agent wangu uya akandiitira process ndamutanga mutextile ndikati nhaiwe vanhu vari kuno vakaekera, because vanhu vangu vasingandibatsiri guys, ndochokwadi vanhu vangu vari momo wangu vasingadi kubatsirana. Saka ndatozoguma ndakubatsirwa naagent ari izvo zvitakwa ndikuti ari kubait bridge ndamubvunza ndikati naye ndokubvunza ini handisi kuhwisa vanhu vari kuno kwari havasi kuda kundipindura kuti yekera, saka ndichandosabhita papi. Ndiatozonditi wasainirwa here, ndikanditosainirwa yepi, bva atitsvaga pakati
ndikati hovha kwakusiri kwekumusoro kwataindiswa kuya ndazotsvaga paya ndaonawo vamwe mamusingamboiti kunge muri kusainiwa chinhu mamusingatomboiti kunge makati mangori dhora kashama risina kana chii tobva ndatoti mukasi makambosiririsa here oda kubatsigwa so imi unopinda mundove kana sekaone vazvokwadi unopinda mundove panguva iyi unobva kuti mamukasi zvamwe vangu vakati moda chii kwamunoi moda chii munonobva kuti tanga ndichikumbirawo kubvunza kuti vanonzi vantu vanosaina apa hauzivi kuti unoti zvonzi chii zvawakabata zvachoni ndine mapepa angu aya apana ndikuda ndachitohuta nditozivi ndine mapepa angu aya mapepa angu ndinoda kumasubmita asi handisi kundimasubmita epi saka ndangonziwo ndiuye muno kwanzi zvikanzi aiwa hauyi muno iwe unoenda uko kwakagara vamwe ndikati kwakagara vamwe vacho vanditibva kunoinde uko sina handichazi kuti ndoita sei chii chanesa kana handiziva ngotanzi kusainirwa here saka handisi kuti mufanira kusaina papi handitoziviwo zvikanzi wo chipinda izveni oku ndambodzingwa vangu ndambodzingwa guys ndandatombodzinga zvikanzi papano unouya musirimo ndakwakagara vamwe uko ndikati ndiekere kungwara kwese kunopera nekutaura kwese kunopera kuti hwa ikati zvikanzi hora ichione mapepa vatora mapepa aya wakatoisa zvako ekera unotangirei waita zvinhu zvakaita saizvozvi zvawakaita izvizvozvi zvawakaita izvi vachitodaidaidawo chenzi pakubuda vandakanganwa vandangofunga kuti gandivabvunza kuti saka kana ndasitemberwa dai zvikanzi china unosubmita paekerapo ndosubmita epi zvikanzi nosubmita pakanzi ekerapo uri koko kwanenge kutaura pamusoro unosubmita pakanzi ndingiapo vandavati saka mapulesa anobuda rini handizivi ndakutodawo ndikungozvifunga zvavataura zvikanzi handizivi niwe kudai unozouya uchicheka end of next month hakuna ita undosubmita uko apa ndabva ndaramba ndakamira guys ndasaka kana vati handizivini inozouya uchocheka end of next month isinozozova kuti mulockdown here guys inozodzoka end of next month tavatarisa baba vaya tikati baba hapana kana kumbodzoka futi kuti uvhunze munhu ndati alright ndokubuda ndokundogara paya ndagara futi pari wrong nokuti vanhu vaya vasangana tamwe mai vanguuya akati muri papi ndangomirawo pandandikamira paya ndingazi kuti papari pechii ndo pandazoidentifaiwa nababa vaya vazongoti uyai pano pataenda kundokiliwa tatisina kutomboitwa izvozvo zvokukiliwa kwacho nganzi ndemunokiliwa ndokundokiliwa kuya tatikangogara semazai ipapo namapurisa vaya vachingozungaira vari papo tatisomana kuya tikatozona hakuna mumwe anofowa vatori ikoko futi asi tasingakuzivi taitirwa paya ndopandazoona marisiti akapesana ndikati ndotoitaka inini ndichibva pano ndofanira kusona vamupurisa ava apa vamupurisa ndandahwa toni avo vachitaura ndandatega nditizami kuita conversation ndikati nai munobva kupa ndazozi
Eyo ya ndadzoka nigiriri yangu yanga yadonha guys yo ndanhatsina elo end of right ingidi ndasinaita munyama mamusina uyuyuyu mamusina ndinda guys ndadzoka dai mamune munhu wekutaura anga achisara achitaura mai zvaiita ndinda ndafriza. So yeah guys anyway ndakutopesa zvangu ndazobva paye ndazopiwa risiti nekazini yangu paipa ndabva ndadzokera mukati ndadero futi dhirama racho rakawandisa kandi apa vanga panga pasiripo ndobva vatanga kuwekera mota munhu kwakuya kwakupaka vakadaiwo so mai mwana kudai zvekuti haubudi zvekufixa zvakaoma zvakwadi tabva paya inini zvikanzi vanhu guys like I said before amene ndingati drama here kana kuti chii ndakangozvimirira guys ndakutopinda mukati zvikanzi imambo yayi uyamisire mota yenyu pano uyamisire mota yenyu pano ndati handigoni kudhiraivha ini zvikanzi vashandi vepana panda kupinda ini handigoni kudhiraivha handitogoni hangu kudhiraivha saka handinawo zvandokwanisa kuita nai uri unhu wodhodhonya mota pepe uchirwa nehana nemasei vanhu vese gaya kuti vedwe kuleft kune line rine more than 50 people kuright kune line rine more than 50 people ndonzi uya udhodhonye uchibayabaya mabhatani emota uchinzi uya upake zvakanaka ndinoipaka sei zvakanaka vedwe ndapinda mukatini vakasara vachipopota ndapopoterwa zingamboiti ndikati wakapopota vedwe ndiri ndozoguma ndava pachaji ofisi ndiri pedo nepachaji ofisi ndoguma ndavako onzwi kudhiraivha une chitambi ndorovera mota dzevanhu dzose ndikati handigoni kuyekera kudhiraivha ndikapinda mukati ndobva wayabhoye kana kuti ndofunga vana kunditeerera ndati no ndikufonera chii ndikufonera munhu unogona kudhiraivha auye adii aibvise pairi uri kutouya munhu wacho izvozvi vedwe ndisati ndatombokosora kana kusvika pamasteps ndateerwa meo nevanhu kuti ndo vanoronga wekera here vaya zvikanzi mambemi uyamise mota yenyuku ndikati ingwani ndatoti ndiri kufonera iyi foni iyi ndiri kutotaura naye munhu woti uri kuuya saka imoda nditese zvamaki aripi iwo handikuziviwa popo kumeso kwakatochekwa chekwa unzi wonditi maki aripi ndipe maki ndikubvisire ndikati kana gaya asvika kutosvika zvake izvozvi ndobva tasvika vakaekera zvikanzi yai pano up to now I don't even understand why vanga vachindidedza zvikanzi yai pano muone zvaitika pano ndikati iwe kana vakweshera there's nothing I can do nokuti wo aipaka zvokuda kufixa ndo zvaiita munhu wachoni saka nodo ndite sei ungati nyange nemiwo kumashure kuekera kuburkina faso kuekera uku iyi ndeyake iyi ndobva auya akaidaiwo so mwana manje hanzi kudai warohwa ndiroverei naye wejunior murombedza ausi kutonzwisisa kuti chii chatoitika inini vanditi ndeyangu handiti yange yangu zveshuwa but vanditi uya ubvise bva ndavatsanangura kuti handigoni kudhiraivha and it was my right to say that because handitorina license nyange zvikanzi ndogona kuidhiraivha but azviite kuti ndinge ndichibata makiyi emota ipapo pamberi pakazara even police ndotanga kubata makiyi emota what if dai ndanga ndadhumira mota dzevamwe vakazara mutauni imomomo kana kurohwa nebuka unogona kurohwa nebuka unogona kurohwa nefiye chaiko nezvavangu achiita izvezvo ndaigona kurohwa nefiye ndoruvera mota dzese ndaidzigona mari yacho ndaiwanepi yekubhadhara ndasingaiwani saka ndangotaurirawo chokwadi ende tachitori chokwadi chikazi ndanga inga chitori patv sales achitosvika patandiri ndatovati ari kuuya but you know as usual kana munhu ari right pese haatodi kunzwa the other side rokuti iwo wati haugoni kudhiraivha saka handisi kuti vada ndiite sei ndo chokwadi handigonika kudhiraivha kwacho ndogona kudhiraivha zvemuraini kwete zvekudhiraivha mutaundi pamberi pemapurisa vachindipopotera I cannot do that mona vaingondirova hapanawo zvandaiito at the end of the day vanenge vagara vachida kungondirovawo hapanawo zvandaizvita ndasingakwanisi kuvadzorera because vese vanga vari pangu vari varume mwana manje saka hapana ndangonyarara vakatanga kupopota vachiita zvangu vachiita ndikangoramba ndakanyarara ndikandopinda mukati ndikangovaudza kuti uri kuuya achibvisa munhu wacho izvozvi ndo zvandavaita akatozouya after 2 minutes ndopaabva asvika achitobva kwanga achitobvawo ndopatasvika uyu mumwe wachona akapaka akati side by side like this zvekuti wanga usingatombobudi ipapo sikanzi like because ndabva ndamusiya
ndikamuti ndakupinda mukati saka munhu wese angada kuona kuti achapabuda sei, like munhu azviitira purposely kuti uyu akangomukweshera mubva muti iwe wandikweshera ungori ndiwo ungori wrong. Saka kazi nangu akwaza kupabuda haapabuda vanhu vese vangu vakatomirira kanova mavharire apabuda mai mwana kana chiskirechi kana chiya pabuda zvokutoti vanhu mawisha vanga vachitoda ipapo hana kutoita ndatapinda mukati ndikatsva mwari sara muchipedzerana intai ndatoti handingambomiriri izvozvo mirira kuti ndiadhiresewe nana uyu vakachekwa kumeso vanovekera hazi kuti vanonzi machii ivo vanenge vachironga vari mazimautsa vachironga munhu chidayo apa futi on top of that zvanga kuda kutoita kutoti muda kuita seiko waona manje like kuda kutonditora mapepa angu kuti iye andiitire yeti ndazvitira ndamukana 4 waona manje ndakamusiya akazi wangu ndamusiya ndobva atoibudisa pepe like aibudisa ndobva atobva zvikanzi tokulembera ndobva atobuda mino kwaazoinda mai mwana ndiri mukati paya bva wadambonditeera ndikati iwe ini ndikupurosa mapepa zangu ndega waona manje saka handisi kuziva kuti sei kuda kunditeera yeti ndivo vanga vachinditomutsa kuti vanhu vachoni vandikuraya nhema urekera kunengori ine vanhu vakawanda akutombodi kwega unotombotasa diwo tukwa uchiinda kunyarira hakuna chaunobva vidwe ukada kuvaitira ungavagona havagoni goza pamwe vatoda kutopedzerana newe zvokutoti wo ukakundwa ende ndaitoruza nyaya yacho saka ndangotasa divi ini vakandikweva ndikavhizura ndikaendaini ndikapinda mukati ndandamukira kuti ndinde kumutsetse ndoda kutanga kuadhireswa nahwindi nyangwe nemiwo saka ndinouya kuzoadhireswa 4 o'clock nahwindi kuti undiadhirese ndichiona mota ichibviswa ndati handigoni kudhiraivha uyu unogona kudhiraivha murume auya saka ufunga paona murume uya kuti saka uyu murume auya uyu ndikati pedzerane nauyu ntointai ndakamusiya aripo ini ndamusiya aripo pechitupa pacho pandazokaona zitikazi nangu azoya akapinda neni mai mwana apa mamuchipindirwa vanhu vachiti ukangotasa kuti utopinda ukazi nangu atora mapepa akamaisa iye akamaisa iye tasabhija vacho zvikanzi sikamanzi maplate moze yamushitora rini ndikati handizivini guys uyongopira mungo because wanzi maybe end of next month mwachandiudzawo kuti date kana ndandizivi zvikanzi dzokera kwamadesign ndikati kupi kwandabva kwacho ndaenda kuviri zvikanzi kwamasainirwa mukakiliwa ikokoko ndokwamuchaudzwa kuti munodzoka muchitora rini zvaandiita mukadzi yei andzokera ikoko munovabvunza kuti mapepa angu ndozodzoka ndichitora maplates rini ndo vachakuudzai ivavo ndobva ndakazi nangu bva ati hande tobvunzawo sikamwa chamene wanga kangowanda derobva atanga kuvakumbira kuti tokumbira kungovhunzwa kuti anobuda nini zvikanzi haabudi nhasi ichi chipepa ichi mulaini umu zvikanzi imi handikutaurirewo mapepa andinawo aya arapa ndeye last year mapepa aya asi ndakamaona last week ayo guys kusekana hamusi rugare ndakamaona last week mapepa aya ndikaseka chirisiti handinakupuwa chirisiti 1 zvikanzi aiwa chirisiti chatozouya uchazoya chito ndichamukira futi here zvikanzi uchatouya futi kuzobata rimwe laini rekungovhunza kuti akabuda here maplates ndo laini rauchangomukirira iroro mumwe musi makusenseni unouya kuzomira laini iroro rekungovhunza kuti maplates aya akabuda here mandafunga kuti guys ndikomuka zviri na 4 o'clock guys ndabva ndapererwa nemongo wangu wese kuti tikati hai musaizi kutamba na 4 hadzijaidzike guys wosvika wamira kusvika na 9 o'clock kuti ndingovhunza ndozoudzwa kuti aripo kana kuti hapana zvangamirira chete handitozivi kuti ndichaziva sei kuti aripo here kana kuti hapana otherwise ndodhirama rangu hangu randingatotaura kuti thats pretty much it zvonetesa vedu wei the floor zviri sei ndemna shero kuri bho kuri sei koko ndiri bho zviri sei koko so ndakaenda mubvunzo zvangu
So with yese process yawaita here. Iwo maonera kuti chinofanirwa kuchinja kuti zviflow zviripo. I can't answer that. Okay. Chandakatongoita inini kutongomukira. That's what I can do. Okay. Kutongomukira nekungoita zviripo. That's what I can say. Okay. Kumamwe department akusi kwangu koko. Uzoda kwana hayi kokoko ndendaita mutete. Inini ndichangogunya kungomukira. Ndasina mukira na 4 ndamasubmit. Saka kwasara kumukira futi na 4 kunocheka kusvika abuda. Ndinomukira zvangu haisi problem. Ndinongomukira ndogwadziwa ka1. Ndisvika ndapedza process. So automopiwa ma-temporal plates. Ndinati ndapuwa ini ndangosubmita ndikadzoka. Alright. Saka hanziwo unozongocheka but maybe ndichambocheka next week kuti how far. Okay. Asi hanzi hakuna hako maplates ndozvavatudza. Hanzi hakuna. Yeah, uri pama1. I don't know. Handiziwo but chero ndakaprocessa vidwe. Ndakaprocessa because vakazodawo ndipidikidza ndoti aiwa zvandakasubmita zvese izvi. Zvese tine mapictures acho saka haisi issue. Ndakafotocopy. Okay. Mamwe ndikatora uyu in case akangoita drama because handidi drama. Sometimes it's not even necessary zvokutanga madrama nevanhu. Unenge wabva kumba kwenyu utoriwo nestress, mumwe ane stress yekuda kungonisa newo saka ndidini. Hey Lillian, so Christina. Hey Lillian. Hi. Lily, Hello, how are you? Ibo. What do you say? Ibo, what do you say? What do you say, Akweshero? Ibo, what do you say? What are you applying? My plates. Ndiro chayo yellow iya inoiswa pamota guys. Do yandadai kufambira 3 days. 3rd day ndo pandazokwanisa kusubmita mapepa nhasi. Saka handizi kuti anobuda rini. Lillian. Uri sei? Uri sei? Ndiri bokri sei? Kuri right, Shema. Kuri sei koko? Huh? Hey, Shero. Zvikuziva kuti live yangu iri kumberi kana kuti kumashure. Bye, rega ndite ndizorore ndivati. Right, hanzi yena wangu. Yesi zviri sei? Sevana dai. Shero zororako. Say hi to Shero. Hi, how are you? Fine. What's your name? Oh, come on, so my test. Hey? Blessing. Blessing. How old are you? Fine. I'll be out right now. Okay, bye. I'm fine. Alright, Shero. Bye. Zororako. Alright, boy, ndichienda ngo live yangu soon. Iribo. Alright, it's okay. Thank you. Bye. Guys, tozotamba mangwana. Ndangoti ndingokunyeurirawo kuna havo vanoda kuita zvakada kuita stress hesu kudaiwo. Vasingadi kubudisa ekera kana kuti vasinawo ekera. Vasinawo ekera homwe dzakasimba sesu.
guys kutongogwinya kumukira unotomuka usingadi uchida, but I think kune vamwe vanoshandisawo ma-agents muona manje, depends pamwe neumwe yako. Guys, ndakurara ndikuona vanhu ari kuya kuseri kundiani. Ndakuvata inini ngandingoedha nyasha. Hei shihelele. Ndeipi Shero? Zviri sei? Ndiri bo, ndangoti ndikuudze hai, just a short, very short version. Iwe uri nani wamukira Shero? Isusu taienda kunonzi kumaravastad kuPretoria. Kunolainira ma-asylum. Sheroka, waienda iri Sunday, makuseni kuma4. 4 AM ndaifanira kunge ndichitobuda mumba ndichienda kuPretoria. Ndaizonosvika kuPretoria maybe kumapast 6 to 7 ikoko kunobata line rekuti muzonopinda musi weMonday makuseni, kwete kuti kupinda musi weSunday, kuzonopinda musi weMonday kuseni. Maiswera mugere mudhasti Shero, mudhasti muguruva, pagiraundi risina kana toilet, risina kana chii, risina kana teya kana kuti dombo randichagara, ringori zigiraundi ziopen space. Mainobata line musi weSunday, ukazouya uchikwesvaira musi weMonday unowana line raamheno 600 and something vanhu vanenge vari muqueue. Kana uchizodawo kuuyawo musi weMonday wobvisawo apa, waizopinzwawo kumberi. Isusu vave kuomera, taimukira zvedu musi weSunday tonoswerako, torarako, toswera. Tairara pamacardbox Shero, waitenga cardbox. Tenga cardbox rako 10 rand, 15 rand musi wacho. Kana zvakakwidza boys dzemstreet vaikuitai ma15 rand. Tairara kunge ma-street kid Shero. Zvairwadza. Monday yacho usafunga kuti uchangopinda nyore nyoreka. Monday panenge pari chipatapata, chipitipiti chimwe chokuti mari unotofanira kutotsvaga kuti woiisa pai, hamheno paunoisungirira, because either one mausiku vaikusechai makarara boys, kana kuti 2 panozonoitwa vigoroniya ekunopinda pagedhi so reHome Affairs. Sheroni ndokuudza kuti panga pasingaiti, panenge pasingaiti, because isusu taisanganiswa as maSADC countries, South Zimbabwe, Malawi, Mozambique, chichi maSADC countries ese taiswa one day. Sheroni ndati zviya zvokuita musalad uchiti excuse me hazvishandi. I was here, excuse me, I was first. Hazvibudi kuti handiri kugeza. Smell yokuti kwanza handina kugeza kubva zuro mheno 4 o'clock dzandakabuda mumba kusvika mheno Monday waizonobudamo maybe kuma12 1 masikati, if not kuma3 masikati eMonday. Chiimagina waswera, warara, waswera, hauna kugeza. Chikafu chaicho chaicho hauna chawadya, chinhu chine musoro apa. Utori nestress yekuti pepa rangu rinogona kutorwa neHome Affairs ka ndogona kudhipotwa. Saka it was pain after pain after. Murungu wangu aitozviziva kuti nyasha kana akuenda kuHome Affairs anoita imwe stress yekuti wiki iroro ndendisingadi kutaudzana nemunhu, ndendiine stress yekuti ndenchingogwabhura munhu wese until the day I come. That's how bad.
Now, I think those offices are closed because of COVID. Because zvanga zvisingaiti vanhu veBBC vakatombouya vakambotita mainterview vakatitora zvimavidhio tikati maybe zvichaita nani but hapana nani yakatomboita yakatozoita west because takatozosanganiswa nanaNigeria nanaPakistan tese takuita same day. I just hated that. Paper unoriwana handiti, but what they used to do is like my first days vaisimbotipa like paper railasta for 6 months. And then every 6 months you'd have to go back and renew, and the process is the same. Whether wazodzoka kuzorenewa unofanira kunorarira komuswesandi and if igoroni i1, and then they reduce that 6 months to 3 months, and you can imagine, and then they reduce that 3 months to 1 month. Vakada vaiti mukauya this week vokuisira stamp kuseri kweasylum yako vokuti dzokai next week. Sharon, you can imagine kuti this week waenda warohwa nestress, next week waenda zvefuti unorohwa zvefuti nestress, ogona kupedza mwedzi wese ba uchingonzi dzoka next week, dzoka next week. Hanene ikoko vaifarira kuonai. But it was, it's not good to treat other people like that. I don't know why some people enjoy, especially in murungu wangu antozozvitaura kuti, you know what, government offices are just hell to go to. Even if andakanotora license rangu munomu, the only advantage I had was instructor wangu. He's a very well-known guy. Saka ndiye aitondipinza achindipoesa mune mamwe maoffice, but otherwise kutora driver's license yangu munomu Sharon, varonetsa, pakanetsa kuti nditore driver's license yangu. Yeah, I understand you. Saka kana uchitoti wamukira nafoka, I feel your pain. I seriously feel your pain. Pandakanotora chitupa cheuyu chimwe chekata cheplastic chechiya takamuka na 3 AM tikamupinda tikatora. But you uri kutotaura 3 Sharon ka. I remember the day randakatoenda kunotora chitupa ichocho, I was with my mom. Vachino applyira passport yavo. Takanorarapo pama offices acho eMbulawayo. Panonzi pamusiteti. Takanorarapo panze. Asi kupassport ndokusina mbondinetsa because ndandiri pascholarship takati taingosvika tichipinzwa. Iko hakuna kundinetsa. Ndozanje kuti mai vangu vakavatapo vakanaiwa. Vachiprocessa mapepa angu. Sure, I still owe her a blanket. Don't owe a blanket, a costume, suit yekuti vakavata pauyu. Ndakavapromisa ndo zvandichavaitira. Manje isusu taenda kunolailira kubva kuchitupa nepassport yacho zvese. My very very first passport, I had to go and sleep there. Iyi yange yekurenewa kai yekurenewa manje ka ndio pesa zvangu amene zvazvakungoita saka amene panonga achinzi machi vakaenda vekutanga vakakonywa bva vazotongoti ndakutovata pano vakavata vasina jira. Ndova kwanaya vasina jira. Havana kupindwa nechando naiwe. Vakatopindwa nechando ndikatovati ndichakutengerai gumbezi necostume ndinofanira kuenda navo kumasvingo. Kandazoenda kumushando ofanira kuenda kunovatengera sutu yacho iyoyo. Ichitori chikwereti. Aiwa bhadhara chikwereti chado. Zikurwadziwa kwavo ndokuziva. Kuvata havo vakavata vasina kana gumbezi. Riro ndo zvandoziva. Vakapavata. Vakavata vasina kana jira kana chikwasa kana chii vakangovata vachihuta. Amene munhu akazongovapawo chizambia.
because vakati hanzi ndakafunga kuti ndikadzokera futi kumba second day ndozodii ivo vanhu vamwe vachivata pano vamwe vari kubva kuna South Africa vamwe vari kubva kupi vari kuuya panapa vamwe vana mai vana vaya vari kuna Australia kunze kwenyika uko vari kuvatawo pano saka ini ndinozorega kuvata stay vamwe vachivata pano ndopavakabva vavatawo. Unfortunately mazuva iwayo hakunawo aiva nekavhiri wekuti aenda navo kuno kuti vaende nemachira vachivatawo kana pechi munodziya vakapavata vakanayiwa. Unfortunately pakanaya vakandifora vachiti kuri kunaya ndiri kutonayiwa nemvura ndipamutsetse saka nhamusi rugare dai esutu mumasvingo ndopanaenda navo kumasvingo mutaundi unovatengera. And I remember this other day Sharon unoziva kuti ndakachema misodzi unoziva tiri palaini kuPretoria ikoko paine mumwe mukadzi akasvika nekarushava Sharon. That baby was literally weeks old and it was so bad. Kwaitonhora muri muna June kuchiita kupura. Takabvisa magombezi edu tikati bheta kufukidza mwana tese. Isusu hedu vakadzi vakuru tipurwe hedu nechando isu hatina basa tifukidze mwana tikamuwaridzira mablankets akawanda pasi tikamufukidza magombezi. That baby was just too small to be in that situation. Mukadzi iye achitoti hapana zvandingaita and hapana munhu andingasiyira mwana. There was nothing I could do, so I had to sacrifice to come here. But vamwe vanhu havazvionyi zvese izvozvo izvo. They just think life is roses and I don't know. Saka anongogwadza vasana wangu zvangoperawo zvapera. Ndo malaini anonyanya kugwadza iwo amwe ndirwadza ndeyekupi zviya ndekumavhisa iwaya kumavhisa kwenyu handizi kuti sei South Africa taiswera takamirira vedu we uchitirinda kuti saka vari kukoniwa ndaizozvifunga kuti motudzei kuti vanhu embasa vari kukoniwa ngotora chistembe wongoti chete zvavo ndozvavanotadza izvozvo zvoga. Ndikati no vedu vengavasati ndaigwadziwe ndikaona chinhu chakanzi chivarukana kutiikira ndoti chanetsa chii stamp nekungoti papassport uchie zvapera zvainyangadza ini. But I think katongori ka-attitude. Rekwenda utaenda nambondinetsa right vanyore asi vhisa rekuaustralia ndakarinyimwa nemusha vakangonditi tiri kuona kunge usingadzoke ndo yanga iri reason nothing else. So yeah, I hear a lot of people saying kuti Australia is very hard to go to. Ndangoti ndikoko amene ndangosiyana zvenyu handinazombotiwo pawo yekuzomboda kutsvaga zvimwe ndikati rimwe randakatombonzwa kuti riri easy kutora ndere Dubai. Yairi ndeda kuenda kuvhakesheni ipapo no ndaitodzoka ndachiri kubasa iwe chihelele ndichiri kubasa but dai ndakavharirwa nekaba kudaisa ndadzoka kuZimbabwe so ndakavharirwa ndiriko yo apa Australia haungoshandika zvenhando zvekuti anzi just because ndavharirwa neCovid ndiri kunoku ndakutotsvaga chibasa. Hakuna iyoyo hakuna chitsotsi. Meno chichaizoitika ipo but vakandinyima masikati machena enda vanonoke kuresponda ndichisvisira ndichisvika kumba kwangu manhero acho email yakabva yatopinda kunzi denied. Amenotivakaitizviya handisi kuti inenge yakanzi denied here kuti inenge yakanzi regret handichazive ivenenda apa papo regret to inform you. Vakareba vakandiimelera memwana vanhu vekuaustralia ndikabva ndati why nhai mungabva mandinyivira handambonyatsonzwisisa reason yacho but wanga waita maenglish test here? ndada kuenda as a tourist. Okay, so as a tourist you don't need my English test. Because ndaenda kubasa kaikira chile like zvandakaenda ndichina Malaysia. So ndaenda as a tourist
kumalaysia unambonesa kumalaysia hatidi visa zvedu mazimbabwe kuenda pandakangoenda Serious? Nditonosvikako. endai Kune majob opportunity here naishero. chiheleleka nangu handi kutaura zvinhu zvasingazivi nondiziva Aundi kutaura kwausina kuswera. nekuti mangwana chihelelo ukazosvika kukuwana lumpara waona vanhu vakavhara kumeso kwavo vakapfeka zvitema nechini unozi sheno wakandiunza kundodya sacrifice kuno izokudaisautira religion yavo ona manje nazodi mangwana chihelelo anenge akuita mumalife evanhu vakuti ndinonyaya yangu ini ndakanga ndichizishandira zvakanaka kuSouth Africa asi musiife yake veda ndikura ndimani ndinodai kutapika ndandikazvigara zvakanaka kuSouth Africa chero ndamubvunza kumalaysia kwangu basa here chero akati kunowanikwa ingai ndokutonditora ndege yangu ndokundeikuala lumpa unenge wakwedzera nesaudi unenge wakuti anzi akatonditi unokusvikira pakuala uchangoti d pakuala lumpa vanenge vakazara vachiti unoita zvokushara kundoenda kune ripiko asi uyu handidi murungu unongochikuru toenda kune uyuyu handidi ukagoti vanenge vakamira vakadeka vanenge vakadeka kuti sharon amudi vanoti peter okoro ipopo vanenge vakatinyasa zvihelelo haitani manje kushanduka ende munhu wese anenge akuti ndiye sherona akatoti chaicho palife papo sherona akatoti inda kumalaysia unongotsvaga ajendi uya unozotongokutambira iwe uchichusa murungu masvika yako mai mwana motanga kubatwa rafu zvinodzoka futi kwandiri dai asiri sherona ndisina kumboenda ko ndakaramba ndiri jonini izvozvi ndiri kutambura ikuno unewotondi accusira futi nyangwe sadza rauri kushayiwa kuita unonzi kuti kumalaysia unotondifana undiudza kuti hakuna sadza kuno munhu webleki here munhu webleki awa iri redere riganda ridaditani kupidigudza endati isenge manje gundo kupidigudzi lero tinotsvaga even mawitness angasipo kuti pane mwainzi agnes takatenga tese takatorikrutwa unogogadzira majaza ndotovingwa pano nemapuma memwana ndivingwi nepolisika pandovingwa nemapuma wakaendisa wakabvisa vanhu vanga vakazvigarira zvakanaka kuSouth Africa ukavaendisa kumalaysia vari kuti wakaita ndinodii pakadero naimi chimbondiudzaiwo why should I do pakadero uri kutoita basa rekurikruta vanhu uchivaendesa kumalaysia ndinorigona jiri racho ni handirigoni zenge mazimba ndakasvika akatongorishaiwa basa first month atani kutokuti dai ndisina kuuya dai ndisina kuuya kuno ngadai ndisina kutombotambisa izvi rendi inodiwa unoziva rendi inodhura kuwekera uko uku let's say iwe unenge wajaira kuita sei kugara vanonzani vana varungu venyu shoko zvasiyana uko vanongozotika uchiki futika right apa hakuna matemba hakuna sadza hakuna munyovhi hakuna kera inonzi chikodzimwe hakuna manhangasi hakuna riko type dzavo ikoko dovi rechibhoyi hakuna mavise hakuna matohwe
mabarwe chaiwo akati tsvikita akasimba kudai kana asvika nguva yawo unongo uchingorya vanotsatika handizi kuti anotsatika yekera mikaka iwaya ndo mabarwe akaibva iwaya kutori gocha unenge uchitoita zvekutoti asi uchaita zvekurivedzenga uchitoteko vanorivedzenga kavanodaoso handihwisisini wobvisa pachimuguri chigurorashokonere nhaiteroni iyoyo ndo yavanayo chiherere unenge uita zvese zvochiisa futi magrievens ako anenge aturikirwa nekuda kuti waona mabarwe anotsatika emukaka hakuna akasimba tobva ipapo hakuna mazowe vakoma hakuna mazowe hakuna mazowe orange crush tobva ikoko hakuna mathings majupiter nemaegera hakuna hakuna maputi kune dovi riya rakatsetseka kuti were riya hamindihwisisi kuti rinenge nditorihwisisi dovi rorero zvese zvinenge zvichimaunda hakuna mengo dziya dzamunotanga muekera kudai mumutumu kune mamwe ariko anoita ziganga akaibvia umahwisisi kuti rimwe rakangoriba zvada kuita parafini here zveida kuita sei manachisi akazara kuasia manachisi ariko maorenji akazara kuasia maepu akazara kuasia maepu akazara unongopita kwashi nawo maepu ayo yesu ukazekukwirani iwononohoeoiderelewe uyoda kundidhipotisa nai pukayo kutoda kuti kuchekwa yekera nezviyekera umwe hakuna pukako nzimbe vanadzo but vaiti zvedzatoita kudai usodzadzira hanisi kuti vanogadzira zvimaliquid nenzimbe dzedza but dzoita kunge dzinanyatsosvika dzotonzwika kuti hadzinanyatsosvika nzimbe dzavo dzinanyatsosvika hakuna chinhu hakuna maputa hakuna kuti majejeje ndoita varezhiya ini ndotorevesa zvino ndakatizei mapotetoes zeroatidide malezhiya apa iwe manjenjenje hakuna kota bredka hakuna kota iwejera kuenda pakota hakuna kocha hakuna gwinyeni acha nyango ukasenga kota ine machipsi nerashiti neporoni pamusoro kufungira zvinhu zvoungatozvedemba wavakoko ko acha iriko here daitero hakuna ata unotozokugadzira woga barwe rokugocha ndaizoti pane kumwe kwandaibva tiibakoroso ndaizoti kana ndakusvika ipapo ndoudza kuti ndaivaudza madirections kuti ndigochere barwe kusvika ratsva ngaritsve ndakamboguta 2 hours ndakamira nditi harisati raibva vaingoridai kuridziisa kuti uridye richitsatika rakandinzwa mudumpini ndikati nibarwe ramanipaira ripishi manipabarwe mpishi sei richibuda mukaka ndikadzokera naro pabarwe rikubuda mukaka harina kuibva ndikatsikana mine ndikadzira magochera kabarwe ndikadzokera naro apa pamuri murodhi polisi darikaka ndichidirecta vanhu musika wavo kuti munondigochera barwe ininga ndingandoda barwe ndichikuodhai barwe rangu ngaritsve vaipisa unoziva barwe riya rinobuda mukaka riya rikagotwa svika ratsva rosara pasi rangosava raachimwe chinhu acheronhu ichocho ndiri kutofunga kuti type yeshuga yandakaona shuga iriko asi kune type dzavowo dzeshuga dzako shuga yandakanisa shuga yekunoku yakasiyana even kasmell kacho kakasiyana neshuga yandaitesta kumalaysia
Thailand. Ndichiri ipapo KFC yamakajaira kuyegera kuSouth Africa uku. Zvinhu zvakasiyana by far. But sisi ipapo chihelele zvakasiyana by far. Haina kunasa kundinakira ini. Handizivi sei. Haina kunditsa zvakanaka. Chero nusadaro wetu kwati KFC here David we. No, hakuna. Yandakatesta muno muZimbabwe takatesta ndina noshumu inotonaka. YekuThailand yaindinakira. Baya ndakadya kuMalaysia zvakandirambira ini handizivi sei. Chimwe chifuti chandiri kutofunga kutoti mungatoda kutozoita stress. Ana egusi variko kana muchidya Nigerian food chiriko. You can enjoy that one. Chimwe chifuti. Sadza dololo. Asi omobva mazuva kuti hakuchina zvekushanyirana next door nemunhu kumba kwake. Ona manje. Achero nusadaro zve. Unless mabhururu enyu amunototi mabhururu enyu. Mind you, pamwe mabhururu enyu amunemaenda nawo ka. Akutoda kutotomekawo mafriends ekuAsia because you are new in Asia. Kasaka you want to make new friends. For the sake of the pictures. When you take pictures, we should feel you. Inemere manjenjenje. Manjenjenje ari pa mute. Taizvita nandukanema. The first year first year ndoenda pakati yoenda kumasides so that people can see. Ndoti yes, smile. That you are in Asia, darling. Ndoisa pa Facebook. Hakuna mabhata akareba, hakuna eminzwa. Hakuna nyimo. Hakuna nyimo dzekuumbura namanjivekera. Iwewe inyashashito. Nzungu dzekumenya. Nemadiro ndoita mutakura. Musenga. Apa tisongotara in advance in case mafunga kupeka bheke. Ndatoudza kudivhidza ndakutoita. Asi nemakungo make sure kuti muri kuita mavisits akawanda ekuZimbabwe. Nemari dzenyu dzematiketi. Mari yechete. Chelete. Your money will be speaking for you. Aiwa ndirege zvangu. Kunonakidza tiku kana uchitanga kuenda mafirst, like let's say first or second year kunenge kuchinakidza. And also if you make friends and maybe ukanyatso kujaira ini kwakandinakidza ndadi kunyembera. I won't regret. Ndakanakirwa ini talent kwakandinakidza zvisingamboiti. First year ndakanakirwa zvisingamboiti. Second year ndakanakiriswa zvisingamboiti. Third year ndakanakiriswa zvisingamboiti. Fourth year it was now boring because I experienced like almost everything, my different cultures, even as when you got but inside Thailand, like it was like repetition. You never know. Maybe like right now, I still have that excitement. You're good. I could travel around Zimbabwe. Like that's the thing. Didn't excite me. So and then explore. Maybe doing something for myself. For one man, jingo asila. Shouldn't deny kids. So ndichiswera makuseni, ndobuda makuseni, ndobuita my errands. After that, ndozoka. Shouldn't deny kids. Maybe later on, start bore. I don't know. But for the meantime, it's actually exciting. Handisi kutomboregreta kuti dai ndaikwira ndege ndabuda izvizvi hazichiri kure neni right now. But ndoziva kuti kana ndaifunga handitomboswere ndichidiscussa nemunhu. Ndinongomuka laptop nayo mabundles nozva kwanotengwa ndoenda palaptop ndotanga kutsvaga kuti ndoendeti. Kana kuSouth Africa kana kuti kupi. There are so many ways of killing a cat. I might go as a student asinchiza kuti ndotsvaga basa. Zvinyararira. Vanhu vakawanda vari kuenda even kunana Sweden as ma-students, but munhu ari ikoko ungozonotsvaga basa.
But ndega kunotanga chielera kunotanga futi new life ndega anchadi ndakubwegani zvinondibhowa toenda tose, don't worry sweetie anti. unochigara nenere chamwari abroad akushaya mwe zvekudero mai mwana mune munhu mumba make ndo zvinokumutsa bongozozo neguhwa maraini tozopedzisira tomarana abroad gara woga ukokoko ndo zvandakadzi handizoziva vamwe vanokwanisa kushare but personally nepersonality yangu I don't think I'll be able to share. Ndochokwadi nyangwa muchidhura ndingatoibhadhira rendi yacho muchidhura asi ndisina kushare. Inini, I think we are characters alike because Inini I can only tolerate people for so long. Ogona kuuya pamba pangu ugopedza wiki roro rinotozondiperera ndisingachadi nezvako. But zviripo zvimwe zvandakangonotisa kuti zvinogona kubhohwa roommate wangu anogona kusanga asina kundudza but pane zvimwe zvinhu zvaindishota kuti let's say iwo uda privacy pamwe musi iwoyoka ukuhwa musoro musi wakuhwa musoro roommate wako that's the day raada kuridza music iri full blast. What are you gonna do? Nothing. Nyango ukada muchekera achatsamwa kuti wada controller yet I'm paying rent. Yeah, that's true. Number example yandingotaura. Number 2, roommate wangu anogona kunge aine mamwe mafriends ake. Ndinodarisa example pamwe vanopfuta fodya maybe inini nefodya atiwirirani pambirani timuudze kuti iwo mufesi wako anouya achigara kana kuti makauchu manosiyana kuti madziga zvake zvefodya kana kuti anoputira mubani handizvideka wakutokonzerera munhu akakwira ndege kawo mese makazikwira ndege muri 8 pa hakuna mumwe unoti ndiri mukuru yato imwe issue. Imwe futi issue inogona kuitika ndeyekuti pamwe nemafriends ake munhu hamuwirirani hamutoonani zvachose iye ndio vaanogara akaunza imomo apa vanobva vada kukusvotesa kuda kutaura kuti zvavanoda mumba macho imomo futi kungokufizura because they know kuti blood yenyu hatiwirirane moziva. Yeah. Even issue yeuchapa chaiyo inotonesa pamarumwe anongada kuklina iwe hadiwo mwanoda urara akageza mandiro mumwe haadi itori handi waona manje kokubika munogona kuwirira ngatingosheya pakubika unopedza 2 years iwo nyasha uchitengera munhu grocery iye asingatengi unozive iye asingatengi kana seme mwana vamwe vanhu vakaoma iwe havatengi kana xelele havaite havatomboiti zvachose imagine ndasikagari kana kusheya nemumwe mufesi wekutunisia aigara like opposite ane room yake but akangoona dhora akashama nyange uchigeza ka aizokudza akubasa kuti paunga uchigeza I think dhora kuranga akati shame ndatitesta ndikaona rakavhurika ndaona mune food wakasiya saka ndaitora food yo ndikaidya. Unomuita sei pari kukudzira muoffice muna boss unomuita sei unotongochema kana ngokuvunza kuti wabikeiko nhasi kumba kwako I want to come and eat unomuita sei apa pakadaro ndikakuisira poison ndichiziva kuti ndoka system kako unondidi so kana zikazodyiwa nomumwe munhu manje asiriye pamwe Peter wako anobva akusurprise wasvikawo ogariwe. Yeah, that's the other thing guys. Apa let's say imimika muri kushare senge ku South Africa, let's say ku South Africa kunodhura in terms of magetsi edu kuti nhanga singadhure magetsi nemvura zvaisanyanya kudhura zvekudhura. So chiimagine kuti mune muchibadza gisa iwo uri kubhadhira muchisplita bill muri vanhu vaviri but iwo kana roommate wako akuunza mufesi wake akutota cohabitate nemufesi uyu for more than 3 months achigara apa yet that person is not paying rent, is not paying mabills mamwe esa unofamba sei pakadera ye iato ari kugezawo nemvura ipapa pagiza saka ngatidivide into 3 unoziva kuti ndikanokuudza iwo roommate wangu kuti shaisita kutogara tiri 3
anotsamwira kuti uri kutoda kusaka wasvika kutigara nemufesi titagara tiri 3 magetsi uri kumubikira iye ari kugeza nemvura inopisa yedu akutongogara mumba medu saka ngabhadhara magetsi nerendi yacho. But kumwe kavanototika kana imimi contract yenyu iri yevanhu 2 mukaita wechi3 vanochaja per head izvo kana muri kubhadhara ma50-50 kana mukaita wechi3 motobhadhara 50-50-50. Ko hino uko kusenge kuasia kwakusina zvinhu kunzi per head mawirirana neshamwari yako kuti ngatishe zvinofamba sei munombuda unoudza kalenders kuti lenders panapa paita muuyi mashura avo vanozvipindira kupi vambozvipindira Landlord anongokudza kuti pedzeranai ikoko handipindiri nyaya dzenyu. kunyaya futi nemumwe wacho ikoko havana kukwana anenge ari murudziwa unongorugara naye anenge ari weikoko. Iexample tachingotaura kuti like pamwe anenge ari mumwe Inini naSharon tonosheya. toti chinotsvaga basa but obviously as time goes on Indobva ndawanawo Gilbert wangu anouyawo achizogarawo ipapo. Gilbert unomuudza kuti Gilbert panapa girls hai vaimbomwa mvura zvotodii nai manjenje unovataimira vavata wobva watanga kuchema vanenge vachizvita every night wakanzwa varara uridza mere. iwo mukaramwa yangu ndakamboridza masipika here ndakaridza masipika vakaipa usiku unoridza masipika haana dhiri unoridza mere uitecho ndakaridza masipika pavaigadzirira zama ndikamaridzawo because inini pandaiverenga zama iyo vaindiitira noizi asi inini chivati ndodomboverenga gambedza assignment yangu vaibva vatonditange benzi vobva vanotenga zvimwe vobva vauya vachiita sei vachitamba chikudu vachipotserana vachiita noise ini ndakambogara pamastudent ndakabva ndanotengawo masipika ndikamaridza madandaura ndakamadandaura masipika enyendo ikangamwe ndobva ndadzingwa bhozi mamusiri mangu ndobva ndadzingwa ndakatodzingwa murumu ndikatosara ndikugara ndadzingwa nenyaya iyoyo komanjenjenje wadonha ndozvandoda kuzama ngokudza nyaya chakuti waunga ipa ndiri kugara woga unozozvikwanisa. Inini plus I love my own space, Sharon. Honestly speaking, I love my own space and I love my peace and quiet. Handidi zvekunetsana nemunhu. Handitombodi ndikafunga kuti nhasi ndinoda kusuka ndiro ndikoko, ndikafunga vhiki rino handisuki kana plate 1 ndikoko and handidi munhu anondibvunza. That's why I just love staying on my own. Whether ndawarira mubhedha nhasi kana kuti hamheno gore ripi randazofungawo ndikoko handidi munhu anondibvunza. Ndakambogara pamastudents accommodation kudharaka saka taigara tiri 4 papasina zvakudambudziko remagetsiwo mvurawo chiitwa so inclusive but dambudziko ranga riripo manje aya mabhebha aya musi weFriday vaienda out saka ndomusi wavaibva vageza manje saka vaisiya vakachakwachidza bathroom vanenge vageza iwo mazivhu dzavo iwavo vachidiniko saka vaibva vasiya mubathroom muri upside down mukitchen manje vaibva vabika vachidaenda akakubva wavakaguta vaizviita mathursday night out student night out vaizviita mathursday amai mwana wainoshaya kana kuziva kuti stove iripi mukitchen wainoishaya table chaiwo waiishaya saka ndobva momusindati kana ndobva vanyatsodzoka nyatsozoti vanhu vanenge vakanetaka vachida urara vanhu vanonoka pamato avo ndikati we need to talk handikati izvozvi zvine ndakamira apa munhu ngaakline mukitchen kanezuro ndakarara nenzara makasiya mukitchen makaita sei aiwa ndikati klina izvendosirobika vakatoklina aiwa ndikati kana ende waitosha unoza pari papo kuti unosudurudza zvinoisa kusaitika woshandisa zvako but ipapo pasina kana space pastove panga pakachakwachidza maplates akacha
apa vaigoti kuzokubira chikafu tonzi oh I thought I was going to buy uri kumwa dhingi rangu uri kuti uri kunotenga indaka unotenga dhingi rangu saka ndaiti ukavhura diluting juice rangu ndaitori rangu ndikuzoti rangu rarisina kuvhurwa ndicharida handizotwaisei saka vanhu vanongonetsa especially musina anything in common ukagara nezvidhakwa ukagara nevanoputa disaster aunoita disaster chai ndakazvikoniwa zvonakidza pamwe uchiri mastudents but not now. I feel like sengezvozvizvi ndikazodecide kuti I think it's high time I should just move out of my parents' house. I won't even share with anyone. If I miss my family, ndinogona kubati ndozoshare newe. Mine muchiwa necrash mashuro angu handidi. Mimi vana venyu vanenge vari spoiled. Guys kuti munhu ane mwana ari spoiled anenge achingouya obva atanga kuti Shema pamwe musi ndakaneta hazombozvinzwisisi Shema, Auntie Shema, can you come and play with us? Awazondipedza wakuramba hama manje iweka ashironi watiramba kuti indarambwa mudiaspora wako Ledibagwa muripo onaiwo ndakurambwa pano naShema ashema sadarode Ledibagwa muripi amuko here Ledibagwa havapo here Hensikani ndinachiri kutoboona Gogoli ndeipi yako Mary hanzi iri naisa nautoti tunhengo Mary unotoziva tunhengo vatori bhozva vavo vanenge vachida kutamboka naye Shema zvino zvaafuriza wafuriza mwana wemunhu mhenu ikoko ainge achitaurawo zvisirizvo achida kundiramba indotoda kusheya naye akarega afuriza nai adhuwawo kunyanyisawo kuzotirambawo nai angadamba hama mudiaspora shuwa ini ndochitoda kugara naye zvekuti anti munopedzerana but manjenjeje unoziva kuti pane pamwe pokuti unenge uchingoda kugara uri wega so pane dzimwe tete dzangu manje zvorwadza manjenjenje because inini kana ndisina mwana iwe uchiuya musituation yacho uine mwana wozoona mwana wako maybe tiri kushaya 2 bedroom flat mwana wako akupinda bedroom mangu achitora zvaari kuda kutora achiita pane pekutanga ndogona kuzvisekerera honestly ina handitongosekereri from day one ina handitongosekereri mwana anojambira pasofa mwana anojambira pamubhedha from day one handitongosekereri kwezi ukada uzozviita majairana kutongo wakunetsa saka from day one haujambiri pasofa fusto ukada uzoti ndozozviita pambera kuti hanzi tati wafuriza nokutongotaura zvisina kururama kana ndaichitaura chaizvo ungada kuramba hama yako ini chaiko nokuda kwevatorwa zvekuzotanga kutoti munomudhura big problem hama ndoitori biggest problem manjenjenje makapfavirira zvenyu nditori munhari softers manje nditori bho zvangu ndiri soft osiri mahadhi mashona manje anachihera tingavatanga this week irorisi kungoti ndichazoti tiri pai but I don't know why ndiri kupicture environment sekuti tatiri panze saka pamene chaitenga chii panze kana kuti mukati handichaizoziva hangu ndakangamwa but andasanje kuti mai vanga vakabereka mwana anga asiri mudiki atokura mwana akatanga kutongondirova mushopu panzvimbo patatiri pai achinditi pa kwete kurova kwokudeusoka aitondibaya ndobva ndamuvha ndobva mwana aita zvekuti achitoda zvekutoteverera but mama wacho bva vati iwe kani
sadeni sure mwana ashinzi kwabadadza mumambama unomuita sei? Ndinodzosera mai vacho. indinodzosera iye maoko ndongokati pa uite kudaro ndokadzosereni mwana wemunhu ndinorova maoko ndongokatiwo pa tiita kunge tiri kutamba ikakanditiwo pai ndoti pa ikakanditiwo pai ndoita zvinorwadzisa kacharega ndinonyatsorova zvinorwadzisa ichita toitairi gemu iye akanditiwo pai ndoti pa kanditiwo pa ndoti pa saka ndini chingoitawo gradually ndichirwadzisa kusvika zvazonyatsomupinda manje ngaizvimusanya zvokuseka hautomudzi kuti regedza unongotiwo pa manjenjenje situation haisati yakusvikirei gai nekutaurisa kwangu ndakarohwa mambama 3 pekutanga ndakatasaudatamba nene pesho ndiona zvaitori mbama chaiyatombama ungadai wakangoitawo bwatanga kuti nana kambama oti nana mbama kusvika wazonyatsomupa chaiyo hwani yekuti haadzoki futi unongomuti vona zvakaita mamacho akangoti iwe sadeni ndaitoti musiyei kani tiri kutamba baba ndakangonyarara hangu ndobva ndandomuti bema muburutsa tatoita yekuita kutekenyedzana ndichikatekenyedzana ndichikashunya iwe manjenjeje munosukiswa nyaya yetozobudai munyaya iwe unozoti chii pane kamwe kamwana kemurai munomba ndakati uyu kana ari spoiled kwazonyanya ndaitobva ndichofamba ndichotenga hangu mavheji kamwana keke ndo kakanhonga dombo ndobva katema muroja kumba pavo guys babatise apa mwana uyu mwana wa Rindroad zvichika saka muzukuru wa Rindroad ndiye anogara ipapo ndokura dombo kwete padiki diki hombe ndobva atema muroja anga kamira akabereka mwana atokura muroja uya kutokura zvekutopedza maform 4 kamwana aka akasati grade 1 but ndofunga gore rino kanofanira kunge kakachinda grade 1 kanenge kakuri kuma ECD ndobva atema pagumbo akatotemwa pagumbo nditoona kudai so ndikati ndichongofamba hangu nyaya dzekumageto tachokwadi hadzipindirwe ukapinda nyaya yeka inonosara yaya yako saka nomali unonyarara mwana kuti ndichimuoka mwana uyu ari kutotema munhu mukuruka sefani uye ndobva arwadziwa ndobva atorose mudomberera ndobva amudzosera naro uye akamudzosera naro amudzosera naro domberera bva rinazomusvikira mwana uyu ndobva atanga kutuka muroja uyu ndobva kuda kutora rimwe ndobva ndatoti ndazoona munhu anodena ndazoona munhu anoita sei anodena ndini manje uyu mwana uya ndobva aita sei ndobva ndati ko mama wako ari kupiko mama wako ari kupi ndobva ngotaikana kati ndidenzera mama wako kana dhedhi vako uyu akasara akatsamwa muroja zvokutika vanga vari iye nevamwe mai vanga varipo nevamwe futi mai vakasara vakatotaura vakati mwana waka akajaidzwa vakatotaura vakajaidzwa bhozi aitora matombo gayai unoita sei pakadero manjenjenje achanzi ndiye akanga achindorova watemwa nedombo ziguru rakadero nemwana unoita sei akuti hachawi hati muta apa kadaro panonetsa especially ona kuti kudzosera mwana wemunhu Sheronika zvonetsa because let me give you an example yomwe mwana vairenta pamba pedu pamba pamai vangu mwana wangu nemwana wemuloja uyu they were almost the same age ndokubva ndavawanikidza vachitambisa mvura panze ndikavatsiura handiti ndikabva ndikaenda ndikavati ibvai ipapo ndobva ndaenda futi ndobva ndadzoka ndikavawana futi zvevachitambisa mvura ndakangobata vese veri 2 handina kubata 1 ndakabata vese veri 2 ndikavavarova zvavasati vakamboona twakabva twaenda kunovata
Saka aka mai vacho pavakaona achipinda bedroom achivata, mai vacho ndobva vamubvunza mwana wavo kuti ko waita sei, ndobva atsanangura ndarohwa na mai Shoni. Ndikanzi marohwa maamaita sei, ndobva atsanangura kuti achitamisa mvura naShoni pasi. Mai vacho vakauya vachibhoila Sheroni zvekuti vakabva vatouya vakapa notice. Anzi handina mwana wangu anorohwa neumwe munhu ini. Mwana wangu harohwi. Ini ndakadai handisati ndakamborova mwana wangu. Saka iwe unozviona uri ani wekuti unosumudza ruoko rwako uchirova mwana wangu. Saka unoona kuti in that situation, mazuva ano kurova mwana wemunhu, it's very tricky. Zvasiyana nekudhara kwokuti wairohwa namai veku next door, mai mwana waita musikanzwa yako uko. Waikwaturwa uri ikoko enda waimbosvika uchizvitaura kumba kuti ndarohwa namai veku next door. Mazuva ano, it's a very totally different situation. Saka kwaane ma-human rights, and especially mune dzimwe nyika dzatiri idzika, kuti ndibate mwana wako ndimurove iye zvino muSouth Africa, unoziva kuti it's a jail sentence kwandiri. Unoinda munotoinda mai mwana tikakuvigira sadza, zvinotokuvigira sadza. Not only koko, sadza nematemba. Zvivana zvekoko zvasingatombororwi kana kunzi chii, vanongotaurwa vakangokuzwa voice zvatopera chete, that's it. Havarohwi. But zvimwe zvacho vabereki ndavana vanonyengera vana vavo. Zvimwe zvacho vabereki ndisu tinenge taakuzvinyanya. Fine, you meet somebody maokei. Mwana ye orova a stranger. Stranger hausikwidzako kana handitoriwo neBP dzangu nestress dzangu, pamwe ndiri kubvawo kunorambwa, ndiri kubvawo unodimburiswa muchato kukoti, kana kuti ndiri kubvawo pamwe ndiri kutobva kujere musi uyoyo nditoriwo nestress dzangu. Saka ndikazomudzosera moita sei? Kozi kana aita iwo mubereki uchinyatsona kuti mwana arova munhu, kana muchokuti chichika wotoita sofe mukutomutsiura mwana wako, because acharova mumwe munhu aneti wake, acharova umwe munhu ane stress dzake, neitsvaga kapekudzipedzera. Kozi stress inotoda kuwana pekuipedzera, ukaungangosimuka ukangodaro unongotonopedzerawo ipapo. Saka musi wavachazodaro kune umwe munhu acharohwa zvekurohwa, kana kurova mai vacho. Kozi umwe munhu anenge asina kana basa nazvo. Ndakati ndorova mai vacho, handirovi mwana, ndorova mai vacho, ndopedzera namai vacho. Unorova muromo wamai. But varipo chuva vanhu vanoti ukatsiudza mwana wake anokudza kuti zvara wako. Aiwa, akatotsa Mwari nani, anokudza kuti zvara wako. And that's handizoti sentence iyoyo yakadini, but it's heartbreaking. It's something else kuzonzi zvara wako. Saka isusu vabereki vedu ndisu tiri wrong pamwe pacho, because mwana anorova munhu mukuru akarova nake nevezera itsoke, inoti kurova mukadzi mukuru no ngakatsiurwe kamwana. Hauna kuinzwa nyaya iyo, yabuda kupiko, yabuda kuZimbabwe I think, yamai vakazorova mwana was the child taken to hospital here or something? Vana vaitamba here vakarovana kumahumbwe kwavo kwavaitamba. Kubvindura or something chino here. Mai vakazopindira nyaya yacho vakazorova kunge vataura. Vakaponda mwana wevaridzi. Yeah, because pamwe pacho hapadiwo kane hasha. Ndosaka ndati munongoitawo kamuchitamba uchikadzosera uzongokatiwo kakambama kanonyatsopinda zvakanaka. Guys, again, Sharon wane hope. Ndopela satanga ndarekodha kavidhio kanga ndatozowedzera ne1 hour. Masikati akadai. Totendarirepi? Mude muzonda nenguva singasorara singadero. Takakunzi Friday Saturday wakarara, Sunday wakarara. Nhasi chingani? Kunhasi ndamuka na 4. Tamuka na 4 muswataita hudden mike ndirini.
Ndizuro. Sharon number 17. Ndakashotwa sei ndandisiri mumba. Ndakabhoikana nezuro. Zuro. Apa baba mangwana pamwe dambonodhozerwa musoro wangu pamwe. Lincoln pinda mubox. Ndikakwasa aiwa kana ndichadii. Unotisiya kuseri kanei. Komai aripi nhasi. Vamwe hatichatauri mazita. Lincoln pinda mubox. Mene ndimuedhe mosara muchitaura ndaenda. Manje ukati edha imwe timu isipo katizokwanisi kuiedha. Kangavapinda ndikuwapa 2 minutes. Timu pinda itone. Timu uyai tonei. Uyai. Aromboitawo madisappearing ndaenda live stream muchitaura kuseri muchiudzana masweet nothing. Pindai apa lingi. Ndogoudzana masweet nothing nani because wakandinyima washi. Saka iwewe uri kuti chiiko iwewe? Links apinda. Kuti flow aripi ku flow apinda akadona wani. Handinombomona nhasi. Apinda the flow akadisappear. Angopinda for 2 seconds akadisappear. The flow apinda kwa manjenjenje ari kuuya manje. Uri seiko nhai Ringoni? Ndiri bo nyasha uri sei? Yes Links. Chiera vari bo. Chiyelele tiri kuona manjenjenje ndege. Ringoni nezuro wainditengesa dhiri rangu iwewe indaivhota ka 2000. Yobva wati chiyelele ari kuvhota kakawandisa. Haiwewe hautembeki newe, hautambiki newe iwewe. Ayo, waida kunzingisa basa. Ndaisapota vahabi wangu ndiri kukampeyina veduwe. Asi pawaisapota handakazenge takuverenga makomenzi ako wakamboti washi musentenzi 1. Waida unyimisa chihera pei iwe. Saka indaita nemazvo. Ungasingaite choko mumwe. Mary Mudamburi. Hello, hi Mary. Murisei. Hello. Ndeipi Mzaya? Ndeipi Mary? Ndiri right. For Shema iwe unozounza quotation yako sei. Iwe zvimwe munobvunzirana kuseri. Wakanitekerei. Maquotations anoitwa nawashi wani. Vanhu vese tinotaura navo vanorespondwa ende ndichibva ndavapa una uyu saka kana musati manditextira kuWhatsApp handitozivi. Ari right Mary. Neni handinawo respond. No, not you respond. Mary handisi kumuziveni. Ndine message yandakatumira Sharon aiwa text takaizvozvizvi paWhatsApp ndiione kuti wakandikumbira quotation papi. Yanga sei weekend. Hanzi? Lincoln uri muhope. Ndiri muhandri. Mozonditextira but handichazivi because vanhu vese vainditextira ndaivapa nhamba dzawashi vopedzerana nawashi saka kudai akatondijamba. Saka haukaminini nhamba dzawashi handina kumbodzipiwa. How did that happen? Muda quotation yei? Ndingodawo mheno ikoko zvaari kuita izvozvo ndo zvandiri kuda izvozvo. Sare. Washarutsvagwa by public demand. Angona kumukira kujimu. Isi dedi vanomukira kujimu. Ibo Mary Mudamburi ndikukushaya kuti ndianini. Undi apireka pauyu paapp. Muzukuru wangu. PaWhatsApp. Hanju hazvisi kuuya. Ita hai izvozvi ndiri panapa. Ita hai toni. Hakudisiya. Aiwa ndati hai tempe mangwana
Ndokuti hai. Lincoln usafe nehope kaipapapo pachikona chako ita ichocho. izvozvi tichiona. hama inandirare zvekudaro. Aurari zuva rawamuka. Pangatorova kana 5 makuseni ndangoda izvo. Aiwa gara hako wegasha. Inda. Zvokuti ndingaedze gwandakagara asi ndiine stress itori serious. Zviiti. Manjenjenje munenge muri kumwa kachaswinda. Mamwiro enyu ndeemunhu ari kumwa straight sina kudhailuto. Ndafunga kuti ndichine tii hamuna tii nhaye. Tii yangu yapera. Kachasa Maya. Ko timu reManight Rider nhasi riri kupi? Nei, riripiko? Munobhochinjana kani nhasi Mera auya Nyasha auya. Indakuya. Meri. Kwewa wenda uti? Aiwa ndozurira aiwa asikana. Ndikasekuwara here nekugara. But nezuro wakarara na 9. No, ndozvakufunga. Handina 9. Na 4. Akabva online. Kwaiwaivepi Lincoln nezuro ndaikutsvaga? Nezuro ndandiripo baba. Waivepo ndakazokutsvaga. Manguva. Atiri tichiri papapa. Lincoln waivepo ndiye angari judge Judy. Ndakazomutsvaga ndikazokanganwa kumuti Lincoln. Titisare hedu tichipengereka. Uya akanzi Godima hacho unobaya link. Vakaita ndidonedza nezuro yakangonzi ndakuenda live ndobva yanzi chwi ndikasara ndiri 1 mubox. Sare nyena wega paya. Ndobva wasara uchitaura nemadziro. Mary ndeipi yako? Kuisa kamera kwakadzimirei kamera? Ndozvisingadiwi nemashemarienzi zvauri kuita izvozvizvi. Mashemarienzi haatombozvida kana zvekudzima makamera. Chero wavata. Manjenjenje. Uyu munhu ndiye kuZimbabwe makandipero. Alright, ndamuziva. But Atori sei yako. Ndiri boya ndamuziva. Tozotaura. Alright. Ndaita ngosina kasaka ndakupera strong. Koya tokutengera ka ice cream. Uripi? Mtown. Kwavharwa mtown. Ndokuudza pachapinda mtown next time. Panopera mtown. Panopinda. Kuri sei I was airing and I then. Ndakuenda live mosara mega. Iri